Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZIMSEC and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri kunzvimbo yeBikita. Nyaya yatiunza kunoka handiti munozviziva kuti munhu kana afa chasara kuenda kumarinda. Asi nhau yatiri kukunzirai ndeyemufi afa vakatanga kumupa porridge vachimuzora sauti achibatwa mazamu. Zvinoshamisa. Ndo nhau yatiunza kuno kunzvimbo yeBikita. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai tisvike pamusha pacho tigonzwa kuti vagari pamusha apa vanoti kudini, madzisabhuku anotiwo kudini. Ini ndinonzi Fred Mfuku, ndinogara muraini raTafiri. Chiitiko chakaitika ndechekuti pano mudzimai wakashaika akarwara kwenguva refu. Saka arwara kwenguva refu ndokumboenda kuvabereki vake. Saka ari ikoko ndokubva atogwa akurwarisa ndokuenda kuSilivera Hospital. Saka asvika kuSilivera Hospital haana kuita 2 days, akaita 1 day rechipiri achibva ashaika. Ari ikoko ashaika kudaro, takanzwa kuti amuka. Achizoshaika zverwepiri, saka ndokubva aenda mochari kwamazuva maviri ari mochari. Saka ari kumochari ikoko mukwacha wacho wakazovatora
kuchipatara kuuya navo kumusha kunoku. Saka vauya uno kumusha kunoku ndo pavakasvika kuma 4-4 dzezuva rodoka. Saka vasvika kudaro vakaburuswa vakapinzwa mumba mavo. Saka vapinzwa mumba mavo voukama yemhuri yavo ndiye akanyepera kunge amukirwa achiti hamufaniri kuviga munhu uyu mupenyu. Saka zvaari mupenyu kudai hamufaniri kumuviga. Ndokubva vatora ndokubudisa vanhu vese vanga vari mumba ndokubvisa munhu mubhokisi maanga aiswa. Saka ari mubhokisi muya vabvisa mubhokisi ndo pavakaita afanika vanhu vanonamata vachimubata muviri wake wese. Saka ipapo vamwe vaibika porridge ndokubva azi porridge ngaiuye ndokupaka munhu uya porridge. Saka vamupaka porridge aiti afanika ari kurya porridge iyoyo asi zvichiratidza kuti munhu washaika uyu wakatoshaika. Saka vakazama pavaigona napo kubva kuma4 kusvika zvekuma4 amakuseni vachingotamburika kuti vamumutse asi zvakaramba. Saka zvaita saizvozvo vakazobva votiza vatoona kuti zviri pana zvichaiti. Saka ndokubva tafonera kuna mambo kuti ndo chiitiko chiri kuno. Saka mambo wakatuma mota yake namapurisa ndokubva vasvika kunoku. Vasvika kunoku mapurisa akatora mastatement sokutaura kwendiri kuita kuno. Saka zvaita saizvozvo vanhu vakanga vaita izvi vachinyepera kunamata vachinyepera kusopera ndokubva vatiza kuma4. Saka vatiza kudaro mapurisa akazosvika ivo vatotiza namai vavo navana vavo vaviri navaiti vanonyepera kuva vechipostoria. Saka ndokubva vangotiza kuma4. Takazoona pasisina nokuti ndo vaiva mumba imomo vega kusina umwe munhu aitenderwa kupindamo. Saka zvaita saizvozvo vatiza kudaro munongoziva kana munhu asina kurovora pane dambudziko rinenge riripo nanatezvara nomukwasha nokuda kuti murume uyu anga asina chaakabvisa ana vana vasere. Saka zvaita saizvozvo takanetsana nanatezvara kudzimana vanatezvara vazonzwisisa kudzimana tazochengeta mutumbu. Saka ndingangoti ndo chiitiko chakaitika munzvimbo ino. Pane pamambotaura muchiti akambofa akamuka, ndingade kuvanzwisisa ipapo chii chakanga chaitika? Chakanga chaitika ndicho kuti icho uyu kufa kwakaita anga asvika kuchipatara. Saka asvika kuchipatara kuya ndokubva message yatumirwa ichinzi munhu wadini washaika. Saka message yakafamba yaibva kuchipatara ichiti munhu wadini afa. Saka zvaita saizvozvo shokero rakafamba. Sure kwenguva doko takazonzwazve kuti munhu uyu adi amuka. Saka amuka kudaro hapana kuzoita 3 days ariko kuchipatara ndokuzobva toshaika ipapo.
abva afa futi ndo zvakufusa chose. Saka paakambonzi afa apa akatoiswa mumochari here? Anga asati aiswa, haana kuiswa mumochari, anga achiri kumabhedhi. Oho. Ko ava vekuzouya vachizvita mapostori, hongu vanogona kunge vainamatira vachiti munhu anogona kunge achimuka, asi hamuoni here kuti pamwe vane mishonga futi yavaitoita pachitunha? Ipapo nyangwe nesuwo tinopaona kuti pakaipa, nokuda kuti munongoziva zvinhu zvinoitika ndezvokuti machechi aita sokuti one day. Saka ziva machechi zvaati one day, isi mafungire edu takafunga kuti vanhu ava ndofunga yava nanzi chii, satanism ndiyo tinofungira kuti vanhu ava yava satanism, nokuda kuti maitiro azvo anga asiriwo okuti vangamutsa munhu, nokuda kuti munhu uyu anga atoita 2 days ari mumochari. Saka munhu wakadero vana dhokota vanga vatopedza nebasa ravo. Aiwa, tinotenda Sabhuku. Alright. Ininiwo ndinonzi Mai Tafirei, mudzimai waSabhuku Tafirei. Tiri muno Matafirei, Njaravani village pakukura. Ndingado hangu ngorondedzera zvishoma maonero andakaitawo chiitiko chakaitika muno muwadi 4 muraini mavanjaravani kukura kwaro, muri muBikita South. Ndingati pane mudzimai akashaika, ari mudzimai wekwaMukuzi. Mudzimai uyu semataurirwa azvo ndizvo zvokuti angarwarisa, ivo vachirondedzera vanoti kuda gore rino ranga rechishanu. Anga akura sei? Anga achiri mudiki zvokuti anga kuma 40 years vose vana vadiki vakangoroorwa ari mudiki nomva abereko achingomhanya. Saka anga ane vana vake 8. Pawo 8 wacho varipo 6. Saka mudzimai uyu akatorwa nevabereki vake ndokuenda kumusha kwake machifu negovano. Isu tiri muraini machifu mazungunyi. Saka mudzimai uyu aenda ikoko akandotambirwawo kuti pamwe angararamawo nekupora adzoke pamusha, saka haana kukwanisa kudzoka. Pavakaona kuti serious pakurwara vakabva vamutakura ndokuenda naye kuSirivhaira. Aendeswa kuSirivhaira mudzimai uyu. Kuno kuraini kwedu kuno kwana Njaravani kuno takazongonzwa kuti mudzimai uyu ashaika. Murume wacho ndiye akauya achitaurirawo Sabhuku wake kuti dzatiputsawo pamba pangu apa mudzimai anozonzi ashaika. Saka raini rakanzwa zvenha kuye kuti mudzimai uyu ashaika. Asi kwenguva diki ziva risina zvekunyura, shoko rakabva ratanga zvekuchinja zvichinzi mudzimai ariko, anga asina kushaika. Vanhu vakangogutsikanawo kuti kuda kunyepawo kuda mhino zvanga zvangoitikawo kwenguva diki, sezvo ainzi anga asati aiswa kumochari. Takazongotiwo gareyo kwemazuva mairi, ndomva zveshoko rauyazve richiti mudzimai uyu ashaika zvakare. Vanhu vakatanga ngoti zveshuwa vashaika. Vanhu vachiendawo kundobata maoko. Iniwo zvangu ndingatiwo pandakatangira wanga wari musi Sunday. Ndichibvawo kuchechi ndakaenda ndanzwa kuti mudzimai uyu ashaika. Saka ndobva kuchechi ndikati achiregai ndidarikewo ndichibata maoko. Ndokuenda nepamba ipapo ndakaonawo murume wacho asipo paine vana nehazvanzi imwe chete yemudzimai yanga yasvika nemuzukuru wemudzimai yanga asvika vachibva kumusha kwemudzimai. Ndomva tangobatawo maoko saizvozvo. Ndomva vati murume wepana hapa asvika here kwaSabhuku kureva. Ndikati handiziva hangu semunhu angaendawo pachechi, asi shoko tarinzwawo kuti ndizvozvo. Ndizvo here? Iyo hanzvanzi yacho nemuzukuru akati chokwadi, hanzvanzi yedu yashaika. Ndomva ndangobvawo ipapo. Saka tangogarawo kwezuva iroro, muvhuro wacho ndo wakanzi mudzimai ari kuenda kundotorwa. Takararawo panhamo zveshuwa. Tichimukawo tichiparadzana nevaenda kunotora mutumbu. Mutumbu uchizondotorwa, unonzi mutumbu wakazosvika kuma 3 kana past 3 dzozuva rovira. Isi tanga tamboendawo zvedu pawadi kundopuhwa fertilizer. Tichidzokawo kufertilizer ikoko takagadzirira kuti tiende tindorarawo nekubatana nevamwe panhamo sezvo chitunha changa chasvika. Saka ipapo manje tichiri kugadzirira kuti tiri kuda kuenda, shoko rakabva rafamba zveusiku ihwohwo kuda kwakwa kuma 7wo. Ndopotonzwa kuti hanzi vamuka. Pane munhu amukirwa abva kumusha kwemudzimai achimukirwa.
achitaura iye achiti aiwa musaviga munhu uyu mupenyu. Saka isi takabva tati zvino tichagoenderei kana munhu anzi amuka. Ndobva tagara zvedu tichakutorongedzera kurara. Ndingati kwakwa kuma 9 kana past 9 to 10 ipapa takanonoka kurara. Ndo pakasvika hazvanzi ndingati pakasvika madzikoma emurume imhuri yekwaMukuze kwakaroorwa mudzimai uyu. Muri chisvika pano paSabhuku vakataura vachiti Sabhuku tasvika pano. Zvatauya panapa tanetsana nevabereki vemudzimai vana baba, asi kune chiitiko chiriko. Tanonoka kukuudzai zvinhu izvi tanga tisina kunge tazvitaura. Tati chingoti kuda zvichangoitwa zvikangodarika tisati tasvika kuno. Sabhuku vakati kunei? Ivo vakati zviri kukuku kune munhu auya achimukirwa mukunda wedu, asi mukunda wedu uyu ati musaviga munhu uyu, munhu mupenyu uyu. Saka zvazoitika ipapo ndezvekuti tazotorana isu vemhuri ndokupinda mumba muya mune chitunha. Chitunha changa chiri mubhokisi. Uyu akamukirwa uyu akati uyai tibvise munhu mubhokisi. Ndokudana mwana wacho musikana mukuru naivo vamwe vachona vehukama hwavo vanga varimo mumba imomo nambuya vavo vasara vanova mai vemusikana aimukirwa. Ndomva vabvisa munhu mubhokisi ndokumuradzika pasi. Bhokisi ndokusendeka kwakadaroko rakangoshamawo zvaro riri koko. Ndomva vatanga kunamata. Vamwe vacho vakava varipo vainzi vanonamata vanopinda chechi yavanoti iyo yemadzibaba nguo refu hanzi nguo tsvuku. Vachiita zvinhu zvavo vari imomo vachimubata-batawo hanzi vachidini. Ndokunge votiwo iye waimukirwa ukati aiwa anomuka ngapabikwe porridge. Porridge yanzi yakabikwa isi hatisati tasvikawo zvedu. Ndokudururirwa mukanwa memufi. Hatizozivo kuti mufi akamedza porridge here kana kuti nekuti porridge takangozonzwa kuti porridge yakapera. Asi porridge yainzi yaingoerera, imwe ichibuda nemumhuno, imwe ichierera nemukanwa. Saka hatina kuzonzwisisa kuti porridge kuerera kwairi kuita iri kuerera ichipinda mudumbu here kana kuti porridge yaingorasikawo zvayo. Saka panapa tichingoti gareiwo ava vachirondedzera izvozvo izvi zvokuti ndo zvaitika kumba uko. Vana baba vemufi vakabva vasvikawo pano. Vachisvikawo paSabhuku vakasvikawo vakatsamwa kwazvo vachiratidza kuti vakashatirwa nechiitiko changa chaitika. Saka vachikwazisana naSabhuku vakabva vati haSabhuku isi tateera hatisi kumira hamene kuti vanhu venyava varondedzera here nyaya dzaitika. Vakati vachiri kutorondedzera. Vakati mukomana iwo uri kurondedzera swedera pakati apa uchigara pakati pangu ini neana baba. Saka mukomana uya akanga achingorondedzera semarondedzero. Vakati imimi zviri kurondedzerwa kubvunza Sabhuku vaibvunza ava vana baba vemudzimai kuti zviri kurondedzerwa izvi ndizvo zvaitika here. Vakati hongu ndo zvaitika izvozvo, asi isusu hatina kufara nazvo nekuti zvaita mhuri yekwaMukuze iyi yatora mufi sekuti mwana wavo. Vachitora mufi sekuti mwana wavo vatandanisa vana mai vemufi mumba nehama dzose dzemufi mumba. Ndokubva vakanda zvinhu zvese panze vachiti budai tinoda kuita basa redu nekuti mufi uyu haana kufa mupenyu. Saka ipapo ndo pakatanga kuita sokuti vanhu vaakukakavadzana. Sabhuku vachizama kunyengerera vana baba nekuti vana baba vakava vati Sabhuku isu tichibva pano taakusvika tichienda kumisha yedu hatizivo kuti muchazodiwo nemwana iyeyu nokuti mwana ndewedu. Saka Sabhuku vakanyengerera vana baba. Vana baba ndokubva vaita sokuti vanzwisisa. Ndomva vati Sabhuku ava ndo vakazoti chiregai tiuye ikoko tione chiitiko chacho chamuri kuti chiri kuitika ikoko. Zveshuwo pasina nguva pfupi vana baba vakasumuka vakadzokera kumba kwemufi. Sabhukuwo vakasara panapa nevakomana vemudzimai iyeyu wanga ashaika. Vakati imi muri kuzviona sei? Vakati ndo zvataitika. Vakati handiti muri kuona kuti imhosva here yamaitai? Mutemo hautenderi zvinhu zvamaita izvi. Sezvo kuchipatara kwasainwa madhoketi ese ekuti mufi atofa zveshuwa madhokota akaapedza basa rawo. Mufi ukati uyu Sabhuku vakati saka hendei ikoko sezvo tinoona kuti ichokwadi here iri kuitwa uko. Zvapera here? Vakati kwete hazvina kupera zvichipo uyo ari kuita basa rake uyu achiri kungoenderera mberi. Vanhu vakasumuka vakaenda kumba kwemufi. Neniwo ndakaendawo kumba kwemufi ikoko. Tichisvika pamba pemufi
tichingosvika pamukova sabhuku vakamira pamukova vakati ko chii chamuri kuita pano pamusha panapa zvii zviri kuitika pamusha panapa iye ainzi akamukirwa wacho akabva achidedzera achiti sabhuku uyai mugare apa sabhuku uyai mugare apa nemudzimai wenyu ini ndikati kwetezve isu hatikwani pamba apa kuti tipinde mukati imomo sabhuku vakati imimi munoti ndigare imomo mune hama yemudzimai here mwana uyu ndewenyu here uyu wamuri kuitira zvese izvi mazviwanepi muno munzvimbo munomu mazvinzwa nani kuti munhu mupenyu vakati iye waimukirwa wacho ndiye aingodaira akati munhu mupenyu anomuka chokwadi anomuka ndipei nguva anomuka saka sabhuku vakaenda kundogara papaina naatezvara vakudzama kutseketedzana naatezvara zvokuti kwakaita nguva yakareba sabhuku vachinetsana naatezvara kuti ana atezvara vanzwisise saka izvi zvichingoenderai nguva yaifamba kusvika nguva yoita zvokuti nguva yakuita to 4 dzakuenda kuma4 manje ndingatoti kutanga kuda kuma3 ndo pakatanga kungoti wanonga kachibheki mumba imo mabuda umwe angobuda waenda mama tosara vanhu vashoma dzimano uyuwo waimukirwa uya vakava vari panze votoshedzera kuti imi uyu munhu ari kutamba nepfungwa dzevanhu hamusi kuona here kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka isatanizim here vamwe vati chikowo ichechi yerudzi vanhu vakungopikisana dzimane hazvanzi yacho yeuyu waimukirwa uyu akapinda mumba handina kunyatsoona hangu kuti mumwe wakamubatirana naye ndiani ndomva vabuda panze kudaro akangoita kwenguva diki akamira panze ipapo ndomva vatotorana nehazvanzi iyoyo ndomva vabuda gedhi vachienda idzi hama dzemufi dzakanga dzakupopotawo nokuti dzadzichinetsekawo nechiitiko ichechi kuti maradza Chitunha achisiri mubhokisi makazviona kupi hausi wenyu kamwana uyu saka ava vese ava vemhuri yekwaMukuze vakabva vabuda ndomva vatoenda kuma4 ikoko ndomva vanhu vangozosarawo varipo pohama dzemufi nevamwewo vaivepo vakava vaendawo zvavo kungoro varaidzana nevanhu vakanga vachichema mushure menguva doko vakabva vatorana zvesabhuku nevabereki vemudzimai vakati sabhuku uyai kuno tine nyaya toda kuti timbotseketudzana tione kuti tingasvitsana papi saka ipapo futi vakava vachiti haisu zviri nani kuti tiende sabhuku akati ayewo hazviite kuti mungaenda zvava zvakadii kuti nyaya idzi dzakaita sedzidzi dzisvikewo kana kuti kwamambo kana kuti dzisvikewo kuvaridzi vemutemowo zvakaitawo kana mapurisa saka vakatenderana kudaro vabereki vemudzimai ndomva vafona vachifona kudaro vakafonera mambo ndomva mambo ataura navatafirei zvikanzi vatafirei ndizvo here zvandiri kunzwa izvezvi kuti zvaitika vakati hongu mambo ndo zvaitika muno muraini redu iro rinorekwa Njavani guru racho saka ivo vakati mambo izvi handizvidi munzvimbo mangu vasvibisa nzvimbo yangu saka vanofanirwa kuripa ucharipira mambo ucharipira sabhuku ucharipira kunyange nevabereki vemudzimai uyu wavakanganisira imimi vabereki vemudzimai vakutaura futi nabhudhi vacho vakati muripe here vakati hongu tichiri pano vakati ndiri kutuma nhume yangu ikoko muchataurirana nayo saka vakazobva kwakazoita zvako sokuti kwanaye hazvishoma kwangoti naye zvishoma vanhu vakamboita sokuti vati paradzanei vabereki vaya vakazouya zvavo vachihwanda pano mvura ichivara vakabva vazongodzokera tonzwa kuti mota yamambo yauya kuda ndo yakauya nemapurisa ini ndakazosarawo zvangu ndiri pano ndichibikirawo ivava vakava vafirwa nemwana wavo saka vanhu vachizosvika ukokoko inini handina hangu kuzonyatsoona kuti chii chakazoitika nokuti ndakasara kunoko kwenguva yakati kurei ndakazodzokera uko ndanzwa kuti mufi ari kuvigwa saka pandakadzokerawo ipapapo ndo pandakaonawo vakomana vaviri mukomana mukuru mukoma wemurume wakashayikirwa neumwezve mukoma wemurume wakashayikirwa ichinzi vasungwa ava vamwe ava vakavatiza zvichinzi vari kutsvakwa mai guru veuyo aiita zvekuti ndamukirwa pavakangosvikawo vakasvikawo ndavapo vachisvikirawo mumaoko emapurisa saka vakazoendawo futi nemapurisa ndakanzwa kuti ndiwo akazoti tinokumbirawo varidzi vemufi mudzorere mufi mubhokisi saka pandakasvika ndakasvikawo mufi mubhokisi kwakurongwa zvokuti mufi ngaavigwe ndomva mufi azongovigwawo ndo patakazongoparadzanawo nhasi hatina kudzokerako chekutanga ndozvizivisa ndinonzi Dadirai Mukuzi ndinogara muraini village Njaravani chitiko chakaitika ndechekuti mudzimai wangu washayika takaenda kundomutakura kuSirivhaira kuya naye pamba takasvika kuma past 4 tichisvika nebhodhi pamba
kwenguva shoma dzakuinda kumapast 5 takaona munhu wabva kunze achitomhanya achitenderera pamba kekutanga. Kechipiri ndibva ndasumuka ndichizame kumubata ndikamukonewa. Wakatenderera pamba ka 4 times akabudirwa unonzi kumukirwa kuya. Ndiri mukati mekuti anodaro ndamukonewa ndakagara navakarahwa. Ndakanzwa apinda mumba mune bhodhi achidzinga vabereki vebhodhi vari mumba. Akati budai munobate chii munhu mupenyu. Vanhu veraini vechiuya akanzi dzokerai munhu mupenyu munobate chii. Vadzoka kudaro akatanga kuti munhu mupenyu bhodhi ngaivhurwa. Achibva avhura bhodhi iyai avhura akatanga kudira fodya mubhokisi. Achibva ati Chitunha ngachibude. Ndakazoona munin'ina wacho unonzi Jennifer auyawo vabatsira kubata bhodhi yake ibudisa. Vaibva vatanga kuinamatira nekuizodza mafuta nemunyu nekukanya mazamu nehapwa vachidzikanya vachiti munhu mupenyu toda kuti amuke ataure. Saka akabva ati amanikidza mwana kuti torai mazimbe muye nawo mumba necooking oil mafuta ekubikisa nemamwe akabva atisingazivi achiisa pamazimbe achipwititidza kubhodhi iya. Tichibva taona kuti izvi zviri kuitika izvi hationi kuti munhu afa unomuka. Vakabva vandimanikidza zvekuti uyai nemazimbe. Ndibva ndati izvi zvatizvioni kusvika wazoti iwe haunzwisisi hatichadi kuona muno. Saka varamba vakadaro vakarwa vasvika pakutaura kusvika vazotoramwa kuti tichakuenda isu varidzi vemunhu tisitodzingwa. Zvinoita here izvozvo? Imi mazviona sei vanhu vekwaMukuze musi rudzi rwacho kuti muite zvinhu zvakaita sezvizvi? Kusvika vasumuka vabuda kunze tikazama kutuma vanhu kuti budisai mubatai munhu abude mumba nditaura navakarwa vavigechi mwana wavo. Vanhu vakamubatawo vakazama kumubatawo kwakundoedza kumapasi 4 kuti vamubudise. Vachimubudisa vakamuperekedza nenzira inobva pamba pangu. Takaona vakutizazve vakudzoka pachivanze vachiti taona nyoka iri kutouya asi nyoka ino tondopinda mubhokisi. Vadzoka kudaro akadzokerazve pai mumba muya mune bhodhi achiita semunhu womukirwa achingoita zvaanga achiita zvokukanya mazamu nekukanya hapwa nekunamatira achibata achinobvisa mhepo. Kusvika tati indai mundomubata abude. Totaura neseko nevabereki vemunhu vamubata zvamubudisa kuti vamubudise kunze futi kweyadhi. Taona zvadzoka vachimhanya kuti kune nyoka futi iri kuseri kwemota uko yakatozara. Saka indai munoti hamupadariki. Kusvika kuti bhodhi iyai yandiri kuonayo maemeri vamuka vari kutouya. Kusvika vadzoka zvemumba muya achiramba achingodaro kusvika mapasti 4 achibva abatwa kuti abudezve. Tikaona kuti izvi zvinhu tatozvikonewa regai tinde kwasabhuku. Tikabuda kuinda kwasabhuku nemukuru wacho wandanga ndinaye. Tiri mukati mekurondedzera sabhuku takunzwa sokuti kumba kwaane mheremhere vanhu vakutemana tisingazivi kune vamwe vacho vatosvika futi pamba vachiita zvokuimba nekuprofita. Vachiimba vachiprofita vachiti Chitunha chinomuka. Ndechisvika nasabhuku akangodongorera havana kuzopinda kuti ndozvamuri kuita. Tichambomirira vachimedza vasvike kuti tiwane kutaura nyaya iyi. Ininiwo ndakangoona kuti vanhu ava ndevengodzuka sana kupinda ndione kuti ndiani handina kuziva. Sevanhu vavo kuda ndevekereke vamupinda navo kusvikira tagara kusvika kondoedza vazobatwa vabuda vaenda zvachose. Ndopakazosvikawo vachimedza vaenda vabereki vemukadzi vatobudawo kunze kweyadhi vatogara kunze kweyadhi. Vagara kunze kweyadhi ndo pandakazona vakudana sabhuku mupfuku
vachibva vabuda nazvati vadanirwe sabhuku mupfuku. Vabuda tagara nguva takazoona vachief vamazungunye nezeta rapi hurumende nasabhuku wedu vasvika pamba kuti vanzi chiitiko chakaitika. Ndingati ndo mashoko zvinhu zvatakasangana nazvo pano pamukuzi padadira mukuzi. Mushakabva akavigwa rini? Mushakabva akavigwa nezuro. Saka izvi zvokutiza vakatotiza nezuro kunze koedza. Vakatiza nezuro kunze koedza. Asi mapurisa akatombovatsvaka vakavashayiwa, vakazama vatsvaka vakavashayiwa, vakazoona kuti zuva rakundovira kusvikira vazoti pagwaiti kuviga chibhodhi. Asi maitiro avakaita aya amuone sevanhu vaishandisa mushonga here, zvekuti pamwe pane zvavaitotora pamufi? Maonere ndakazoona late kuona kuti vanhu vanenge vaishandisa mushonga kuda vanenge vaitora mvura kuda pane zvavaitora. Ndo kufunga kwatakazotoita takazofunga late kuti vanhu vaishandisa mushonga. Ko tadzwa kuti vaiti iye wacho kuti anomuka uyo aitaura kuti chitunha chaidikitira ichokwadi? Iye vati chitunha chaidikitira, taiona kudikitira kwakaonekwa nokuti semusodzi takafunga maaizi ayai kuti munhu wanga wamumochari. Ndo kufungidzira kweduwo. Zvinonzi Mary Mukuze ndakashayikirwawo namai vangu. Saka takabva Porridge tikatega tinotora mai kumochari, ndopatakandovatora kuchipatara. Tikauya navo, time yatakasvika vanhu vachichema vachinyararidzana. Panguva diki pakabva pasvika tete vakamukirwa. Vachiti budai mumba imomo mese, saka hama dzese dzamai dzakabva dzabuda. Panze vachiti budai mumba imomo muda viga munhu mupenyu. Munhu iyeye mupenyu, vakapinda vakavhura box nemunin'ina wavo. Vakabudisa mai vaya kunze, vakaisa fola, vakaisa mafuta, vakapwititidza vachiti kwai munhu anomuka. Vakati vakutochema mhanyai mubike porridge ararami anomuka. Porridge vakamanya akabika sesi vachoni vakadirwa porridge vakadini. Ino ndikatoda nomba imomo zvikanzi yaone mai vako vakutomuka vakutoda porridge. Ndopandakapinda mumba muya ndakona porridge yaravadirwa raibuda nemunyu. Kusvika vana sekuru varamwa vakati chiitiko chamukuita chibvumidzi madziwanepi dzekuti munovhura hama yedu isusu chitunha chedu tisingazivi tisipo. Vakati kana inini hama dzacho ndinoda kutorla hama yenyu, saka imimi regai ndimutse munhu muchasvoda kana munhu adi amuka. Saka vana sekuru vakabva vabuda kunze kwegedhi. Vachibuda kunze kwegedhi ndopakati regai tiende kwasabhuku, ndopavakauya nasabhuku. Sabhuku akazama kuda kutaura navo akati kana garai panze papo munhu tinoda tomutsa munhu. Munhu akutofema uyu, munhu akutodikitira, munhu akutochema. Porridge atorla, musi kuda kuti hama yenyu imuke here, imi hama dzacho uyai mutotaura nehama yenyu inomuka. Saka vana sekuru havana kubvuma pese zvese zvichiitika izvi. Vana sekuru havana kugara vapinda mumba kusvika sabhuku akazama kutaura navo havana kuda kunzwisisa sabhuku. Kusvika vana sekuru vatora matauro nekuti regai tifonere chief. Saka takazoona mushure menguva diki chief vauya nemapurisa. Mapurisa akangosvika munhu akabudiswa akarara pake ega, bhokisi riri kwaro. Raitonzi yaimutore zigwendere ribudiswe munhu, hapana nhamo panapa. Gwendere ngaribudiswe panze apa rirasiwe. Saka hapana munhu akakwanisa kuzosumudza zvinhu izvi. Ivo vachiita zvinhu izvi vakazodana mamwe maprofita vakauya navo. Vabva vaedzerwa vachiprofita, vachiimba, vachihaka, vachidii. Saka kunze koedza kuma4 hama dzose dzababa dzakabva dzavatiza vabva vasiya varwani. Ndo time yakazosvika mapurisa nachief vachibvunza kuti ko zvafamba sei. Vakangosvika bhokisi nemunhu ari kwake, bhokisi riri kwaro. Ndo pakazotanga nemapurisa vachitorawo mastatement vachinzwisisa. Ndo pakazonzi vana sekuru totorai munhu mudzosere mubhokisi. Ndo pakazotora munhu vakamudzosera, vakazama kuda kutsvaka vanhu vese vaita zvinhu izvi vakavashaya. Ndo pakazonzi zuva ringavira tichitsvaga isusu vanhu tavashaya chiregai tichichengeta munhu. Kusvikira vana sekuru vanzwisisa tachengeta mai vedu, takatovachengeta kuma4 kovira. Ko tirikunzwa kuti mumashure uku vakambofa vakamuka zvakare vasati paita chiitiko ichi chavakazouya ichi?
ini ndikati shoko rakataurika nekuti ini ndandisipo hangu ndakahwa shoko rakafamba chinzimai washaika tikazofona tikahwa vachitaura kuratidza kuti munhu chimupenyu ngangoti shoko rakanga tare nhema kusakuziva kuti ivo vacho vari kuchipatara vakambofaira vakamuka mbuya ndo vaiva navo kuchipatara mbuya mai vamai vavo mai vamai vangu ini ndo vaiva nemurwere kuchipatara saka isakavafonera tichikonfirme tivo zveshe wamai vashaigera vakati kunoka hakuna chiitiko ichocho asi shoko rakatozara chinzi mai vashaika tikatombochema ndopatakazonzwa kuti mai kunoka havana kushaika asi mushure me3 days ndopakazoshaika mai. Ndicho chirongwa chatakupai, tongai tinzwe. Muri yeZimbabwe munoti kudini. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Regai tichibva nzvimbo ino yeBikita kwanyanya kupisa. Ndiroza kupisa ndokuziva Bikita yatromana nedandi asi haizosvike zvayo asi pakaipa. Ngatisakari mune zvimwe zvirongwa musakanganwira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe